allow them to drown so that they can wake up. Dzadapinda mashoko anobuda takupana pane BBC Zimbabwe pamusoro pacho Nelsonchamisa Nelsonchamisa panguva ino is making the headlines. Vanhu vachazi sure, especially supporters vachazonzwisa kuti Nelsonchamisa tichiri naye as a genuine leader kana kuti zvakaendwa akateverawo oro akaitawo sezvakaitwa naMonzora vanaChabangu nevamwe vese vamunoziva vakatengesa. Ndokusubscribe or like out on the bell icon. Panguva ino iri kuonekwa kunzi Nelsonchamisa ari kuonekwa semunhu akabvuma kupiwa mari with the ruling party ZANU-PF. BBC inobudanyira achiti allow them to drown so that they can wake up. They said your political party inofanira kutsvanyiwa. When the whole state missionary came after your party, they celebrated and called you weak. Dead as Dodo, achapera ega. Today, the same attack that was directed to you is now on the constitution of the country. Certainly, you are no longer dead as Dodo. Your voice against Cap3 is very important. Imagine. Let them feel what you feel when MDC Alliance and the CCC were taken away from you. Remain silent and allow the house to burn so that Zimbabweans will start thinking like normal human beings. Ashokantagwa na BBC ichisupporta Nelsonchamisa achiti Nelsonchamisa he went through a lot. He sacrificed a lot kuti nyika yeZimbabwe ikwanise kuva nechimiro chiri nani, but he failed. Kunyange akazama kuva genuine pagere nyika yeZimbabwe, but panguva ino uchionekwa Nelsonchamisa input yake yakudikanwa despite criticism yakatisiva pakatorerwa party CCC. Panguva ino vanhu vanyatsoona kuti his voice is imminent, and panguva ino ndo paakutonyarara zvake nedzimwe evidence padzakusefesa. Pinda kumasection yedu zvafundo emo tuvima pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.